Ndichikutambira muri Zimbabwe pano pa Zesty News pano pachanga tichimhanya news updates ezvakasiyana-siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So vadikani, kana uri munyowani kusubscribe mahara pa this YouTube channel wotena on the notification bell kuti patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. So vadikani, nyaya dzandakaenda kubatira musoro nhasi ndane dzakati one day kuitira kuti muone zvakati one day muri Zimbabwe. Nyaya dzandauya nadzo nhasi dzinosiririsa. Ndichatanga neyambo yavakachinjwa kuita mombe nenyaya yekuba chibage. So muri Zimbabwe, comment in the comment section below tudzawo mafungiro ako maringe nenyaya iyi. Enjoy the video guys. Kutaura chokwadi zvinhu zvinotambudza mukati memwoyo mangu. Ndagara kwemakore akawanda ndichingorima, ndichingobirwa mumunda. Saka neshungu dzandakangoitawo inini, zvinhu zvakanditambudza kuti vazukuru vangu vana chikugosha, vanenge chibage chikubika, ndikungorimira vanhu. Saka kwemakore akawanda kubva ndambofambawo kwandakafambawo ndinari kubira mumunda but handina rubatsiro ndakaita se ndandakawanawo. Saka ndakazotowanawo mumwe sahwira, ndakazonditi aiwa foni namba idzi imboedza kufonera handi sekuru Musundagore. Saka ndaifunga ndizvokuita sei, ndizvokunyepa sepamwe vanhu kwandakaenda kwese ndichimudza tichambata. Ndandasvika sekuru Musundagore ndobva ndabvisa mari yangu inoita $100. Ndandakavapa vakati aiwa munhu neuchaita sei uchamuwana. Zvichokwadi munhu uyu zvishuwa ndamuwana ari mumunda. Asi sekutaura kwandakaitwa nasekuru Musundagore kuti achaita mombe, zvichokwadi ndamuona aitawo semombe zvichokwadi. Saka matanha apa muchatora muchakwanisa kumusunungura here kana kuti muchaita sei apa? Kwete inini handikwanisi kumusunungura, handina chandinotaura, asi ndakutofonera sekurani Musundagore wacho ndo vachaona zvekuita. Ini handina simba randingakwanisa ndingaite pari zvino. Okay, muri Zimbabwe ndofunga maona mega nemeso enyu kuti kuba kwakashata, kuba kuna kunaka guys. So tudze mafungiro enyu in the comment section below and please share the video kuti vamwe vaone kuti kuba kwakashata. So ndadzoka neimwe yamai avo zvikanzi udza vanhu chokwadi, udza mukadzi wako chokwadi kuti tinodanana. Kokunyepa here, hatidanane here muri Zimbabwe? Mungatini nyaya dzakadai? Izvi zvinotosekesa. Munhu haasi kutonyara nezvinhu zvakadai so. Todanana kwakunyepa here. Taura mukadzi wako chokwadi kuti todanana. Mudze unyare. Hasha dzako ndedzemahara idzi. Isu tichidanana. Ndichayenda ndokuzivai naFox dzotokuzivai mbwa dzese kumba kuti kunorara kudheni kwangu. Kwakunyepa ngaudze mukadzi wako chokwadi kwete zvekunyepa. Ndikuudze dzimwe dzacho futi so. Ndikakuudzai mese munoweta pano ndakuudzai. Momzi tanzwa. Kutomuda inanda murume. Ndikutodawo murume yeyu kuti auye ndimutengere. Naposte. Kozvine basa re. Okay, muri Zimbabwe ndadzoka nechekupedzisira chezuva ranhasi. Ichi handina zvekutaura panyaya iyi. Ndinongoti muri Zimbabwe kune vanokwanisa kubatsira yama yavo, zvinhu hazvina kuvamirira zvakanaka. Hanzi ndakaita mwana handibude mukaka, saka mwana please, mwana anoyamwe guys. Muri Zimbabwe kana kune vanokwanisa kubatsira yama yavo, ndatenda. Onai mega video. And please mugodudzawo mafungiro enyu in the comment section below. And please don't forget to share and subscribe. Thank you guys. Saka ndiyapa mamwe matambudziko muri kusangana nawo mukati mekurarama kwenyu? Ndiwayo yekuti taita magumbezi neyegoita neyekuti ndakasunungukawo mwana handibudi mukaka. 2009 ndo pachakabuda. Ndakarwara ndiri kumusha kwamai vangu. Ndairwara kana zuva rakubuda. Nonzwa kupera simba dzakadzungu. Nditotanga kutoonda. Ndandisina maso mahombe. Ndotanga kubuda maso mahombe.
ndo pandakabuda chiri pauro icho chete. Twangoputirana pamwe chete. Zvakafamba sei chii chamainzwa ipapa? Ngopera simba chete. Zuva kada kubuda zvelatsvuka. Ndainzwa kupera simba. Kunzwa kupera simba nemusoro ngekadzungu. Kana zora buda zvotopera. Kana kunyura kuti ndizvozvo. Ndainzwa kupera simba nekadzungu. Kana nyura zvotopera. Ndichitongoramba nchidaro, ndichionda maziso kutobuda. Kundakatopinda mumarriage. Ndakagara 9 years. Ndikabereka vana vangu 2 ma-twins. 9 years. Saka azondichaisa kuti ndisagare mumarriage nauye weti iyoyo. Murume ona magumbezi akatota onyarara. Kuti ndizobve kumurume ikoko kuti ndiuye kunoko kuHarare. Ndigotsvage sekura. Musi wa igore rapera ratabva iri. Muna September, musi wa 8 September. Ndakati akune murume. Ndokumbira kwenda kupi? Kwa sekuru ndinobatsirwa. Ndikuona mavideo mwari kubatsirwa zvichidini. Zvichipera. Zvikanzi kun'anga yakati kumaprofita. Chale chinja ndikuona chikanyanya kumubata inhawu yekuti andisikuda kuenderei kun'anga. Iyo zveweta angoti mheno ichapera. Zvakanyanya kumubata ndezvekuti anziva kuda kuenderei kun'anga. Saka pese pa 9 years mamagara mesa.